Kweduno vanobva kunorira pfene tauya nadzo dzanyasi zuva rokugumisira mwedzi wakurume. Tiri kuverenga mazuva 35 kubva pasungiwa Blessed Muhlanga. Idina yawe pakata kunyangariwa tikundonamatira kuti aburitsiwe mujeremo. Ipapa munhu audza nyasi geza paya akati aiwaba ndichazvidaba chimbomira izvezvi timbomira timbodipfamai mangwanaya mumboziva kuti muri kudipfama tombomira zvokuratidzira zvatiri kuita. Kwai ndichabenhuka muso chitatu ndichabenhuka manhoko ndokunyepai kuti tiri kuita sei, asi bvai maziva kuti taakutochinja magiya kuenda mberi mhanduwe. Wendo huno rekai tione kujanana kuti kuchasvika papi. Areketa iye akatoti aiwa wanyasi waita tuzvinu waita kirekedza kuenda kwese kwese pokare nowaenda kooratidzira kwai maita tuzvinu. Idi rekai tirambe takazviringa tamirira chitatu kuti timbwe kuti anenge achireketa kuti kudini. Akatoreketa iye kutoti aiwa gorekai kusha nokutoti munangarwa tiri kumubisa. Kwai achanyangariwa munangarwa uyu. Rekai tizvione mhanduwe, tinoramba takaisa dziso ipapo muguta roHarare, muguta roMasvingo, muTare, kupi Bulawayo kwese kwakaita kunyarara mhanduwe. Motika dzanga dziri kutekaira aiwa dzanga dziri shoma chaizvo zvokutoti vanhu watosaya kuziva kuti chii chiri kuitika, asi munhu wese anga ari kuziva kuti kwakanzina geza, rekai kugeza nyasi. Mabuja pakaita kunyangariwa. Ipapapa zvimwe tagoringa kutoona kutoti wapwerewo zvikoro wanga wari pekuendesiwa mbani agoda kuendesa mupwere wache kuchikoro achiona mapurisa achindoritaira achikwiruka pari banga achamboita izvozvo. Rekai tione peno zvaitika nyasi zvizvi ndiwo kutanda kutekaira konhanzva yakagariwa nomutungamiri wenyika. Ticharamba takaringa kuti payakagariwa papa ichamisika chere. Heno ticharamba tichikunyepai kuti zviri kutekaira sei, asi wamwe wari benzero wanga wachizviti mahwindi waagoburika ipapo wakati isusu tiri kutoda kutomirira munangarwa tatouya koomirira kuti tione kuti mbanani wada kuita zvokuratidzira kuti mutungamiri wenyika yedu akanyangara. Dai muri vanhu muri kwavari kaiwa zvinu kuno ipapa mundori ana tabwa wanoramba wachindoritaira nokumirira kuti kwai ndiri hwindi ragotowo basa. MuSouth Africa chaimo warimo bana hwindi mhanduwe. Kuno imi moita kusimbirira izvozvo kunge zvisvinu chete zvinonetserawo vafana vacho vanotetekera bakana vakuru vachireketa. Washoma warohwa manjana geza kunzi waita tuzvinu zvokuratidzira wazovhiringana nemapurisa ipapo. Mapurisa achiwadira mvura iya yochibhauza chawo chiya achidirapo kare mweya wokuchemedza tiye gasi pachirungu. Panga pakaita kunyangariwa. Rekai tione muitiro wawaita nyasi. Mapurisa acho aiwapa anga asina kunyanya kuwanda. Vanhu vanga vakanyanya kuungana ipo Robert Mugabe Square muzasi moyo dare watongiwe pasi Harare Magistrates Court pachirungu. Rekai tigoona ipapa kuti zvinosvika papi. Vanhu watozikana kuoneka ipapo mbana madzibaba oshanduko nevamwe washoma kuno ipapapa. Heno kana wakarara mudzimba nyasi nokutoti kana wakandorara mudzimba basi idihwi wanodokerera wari kutakuhwa kutoriwa mubodzi kuita kutolokohwa mhanduwe. Ende wanonokubiwa zvisvinu zvokutoti munotadza kuwaziwa. Rekai tigoramba tichinamatira kuti wareka kugobatiwa nokutoti panenge pakanyangara. Eddie Cross murume uyu Idi warawa yakadari. Unosaya kuti kohoko yakambokura sei kusvikira pakudari. Ipapapa aburika ari kureketa pwito achinyepa ari kuti munangarwa anofana aziva nokuona kuti vanhu vachamudaba, asi agotonyepa kuti kwai kubulawayo paita vanhu vakawanditsa vanga vari kuratidzira. Unosaya kuti mbana ari kutekaidza mavhidhiyo padandemutande achinyepa kuti Bulawayo iri kuita tuzvinu tokuratidzira vanhu vakaita kuwanda. Mhanduwe
zvakaita kuoma chaiko. Asi regai tirambe takaringa hedu, unosaya kuti zvinosvikepi zvakadari. Imwe vhidhiyo yadokerera vanhu vari kuti manyepo kwai mutsvangwa agoreketai kuti ndiri kupinda paHighlands papa kuti nditengere hangu wazukuru wangu ndiribe kandaenda. Mandiwe, regai tirambe takaringa. Wanoziva chokwadi nomanyepo yawe ndio wari kuziva. Isusu zvimwe zvacho taita watete mandiwe, tosaya kuti tonanga poi kuti tizive chokwadi nomanyepo chaicho, kuti ari muno munyika kana kuti akatekaira paribe ari kuziva. Heno tichagoramba takaringa hedu kuona mapikicha nemavhidhiyo aburika nyasi ari kuratidza guta reHarare mandiwe. Kana ana mafume wari wanhu wanofuma wachiita basa ravo chairo rekunadzirisa guta riri kuti riite guta tsvinu. Wakomana manyangariro akaita mugwagwa yemuHarare mandiwe, manyangariro akaita zviwakiwa zvemuHarare mandiwe. Wosaya kuti sei ndiro guta guru ronyika, nokutoti aiwaba kana kwedu buja tinonge tiri nani, nokuti mugwagwa yacho tiri kutoziva kuti aiwaba tiribe kana mubodzi. Kuno kuHarare vanenge vachitemba kuti tino mugwagwa, asi mugwagwa yacho kana ipo patsikiwa nonzoo panoita kudandoba mandiwe, pakaita kunyangara chaiko, kunyangaritsa. Wosaya kuti wakomana, saka mari yese iri kuitisiwe ino wakuru wokanzuruwo. Heno mandiwe, regai tirambe tichindoringa hedu, tichindoimba kuti waita kuringa chaiko mavhidhiyo wachionawo wegani kuti zviri kutekaira sei. KuSouth Africa wamwe waZimbabwe waenda wachiita zvokuratidzira ikoko kumuzinda weZimbabwe kuPretoria. Kwaino abi edu atsunya mubodzi atorwa mandiwe, atonyirana nomubi yache. Kunowati aiwa tiroda pakusara kugonzi tiribe chatakaita, taitawo izvo zvishoma izvozvo kwaita toitawo. Regai tigoona kuti zvichaita chere zvazvanzi naGeza chimirai. Regai tirambe tichizviringa kuti zvinenge zvisvika papi. Kumwe kunoita kusekesa vanhu asi zvichiratidza pachena kutoti zva2017 zvaakubenuka. Dunhu reHarare roZANU-PF ragotiro tagwirenga isiwe muCentral Committee kuteedzera masvingo makuno ano muchaona yese ari 10 anenge ayapedza kutoti aiwa tagwirenga apinziwe muCentral Committee. Maziva kuti zvaitika zviya gore riya makanga kuti opa ndiye akazinga asira Grace Mugabe Chigaro. Kamu zvaakubenuka neumwe mutoo. Regai tirambe tichizviringa hedu kuti vanozvipedza chere zvinhu izvozvi, nokutoti kubvutiradzana kuku ndo kunonyaya. Apawo ZANU-PF waita nyahwa mbi yavo Faraita Ruvinga anga ari MP kuInsiza North. Kwai agwarashiwa nochirwere chegomarara mandiwe. Unobva waita kuona idina yawe kuti idi rufu runoita kuitienzanisa tese. Kana uri peutano pakaita kunyangariwa nyango uine mugodhi somugodhi yenge inaiye Faraiyu, unobva waona kuti aiwaba paribe kana chibodzi, paribe kana progress yaanga ainayo kumugodhi, inibe chayakamuyamura. Regai tigoona kuti zvinosvika papi penowa nezvimwe zvawachazoita kana wachiona mubi yawo avhundutsiwa kudari. Tikaringa dzirikitika pasi rese, muSouth Africa muzinda waAmerica ikweyo wagototi mahofisi anga achisenzesiwa noUSAID wada kuti waita kuti ndo asvikire wapoteri womabhunuka wari kuda kuenda iko kuAmerica sowapoteri. Regai tizvione kuti zvinosvika papi. Ukuwo wanhu wachisarura ganda wari kuita kurwadziwa nokuti Malema akahwina nyaya yakaenda kudare iya yokamboka cheko kuti shoot the boer haidi shoot the boer. Ari kutoita gingidzira kuti ukaimba pese paangosimukira pese ari kubva andoti shoot the boer. Kuti waita kuita wokunyongosva mandiwe kuno ari kurwadziwa fani. Regai tione kuti zvinosvikepi. kuMalawi Bushiri atoita kuremera hurumende chaiko kureketa kuno dare reparamende izvezvi
rikutoita kubvunzana anokureketa nezvenyaya yache kuti oendesiwa chere kutongiwa nyaya kuSouth Africa kana kuti arambe ari munyikamo areke kugoendesiwa. Ukaona warema zvokudari mhanduwe woziva kuti aiwa wakaita kutsigira chaiko kusvino. Heno kana akazobudisiwa munyika momo hakainde ichirema agoreketa kutoti komana ndakabuditsa gurota rangu randa ndinaro ndikaridzinga chipolipocho kwai ndakatomudzingira kutoti anga ari kuita kurara hachehope tiri musangano nguva dzogumidzo mangwanani. Akati aiwa pazvisvino baizvi rowa marata shamwari. Ukuwo Bank of Zambia kwaipa paragototi aiwa tatanda kutengaidza mari itsva nyasi rekai tizvione kuti zvinosvika papi tione kuti ine zvinhu chere zvaichaita. Imwe mari yaunga wainayo iyi yakatanda kutekaidziwa gore ra2012 ticharamba tichiringa hedu kuti wari kusvika papi nomuitiro wacho wakadandi. KuKampala Uganda kwaita mafashamo omvura pokare mhanduwe hei dai wandoipenutsirawo kani yasvika kwedu Kariba kuku mhanduwe nokutoti Kariba kati kuda kuti kuite magetsi tigone kugaya magetsi akawanda nokutoti kanguva yechando yasvika iyi mhanduwe kugudugudza kunozokwana kunoda kuti nomagetsi anga aripo zviite zvisvino kunorekai tigoona tirikundotenda kuti palibe wanzi wapfa kureketa kuno. Masoja hurumende yoSudan ari kureketayo kutoti izvezvi tambobisa wapanduki muguta guru roKhartoum rekai tione kuti wanosvika papi nozvo zvavari kuitazvo. Asi panyasi mabuja rekai tigumire pano. Ndini wenyu mhanduwe wonhau.